Ameni leti. Ah, lemtinenda kuwe mukaita zvokutamba kudai. Sorry, guys. Mama. Hanzi. Huh? Hanzi ego. Ah. That is it. Kutiza muchipatara sei muri momamune muchibatsira. Ah, imi vanondi kasa dzakachona kavanondi pakakatada. Vanondi pakatada ndogara nchingobaiwa chete every hour. Sadza ndorinoenderana ne diet yenyu kana. Handidi, handisi kuda kubaiwa. Every hour, every minute. Katada, I know so often young with Magatora for young. No, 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 Saga mama mukuta da zvekui entertainment muchirwara. Muchipatara muri murwere. Ha? Ndaita maskisa acho nani muchipatara. Aiwa ndisi kuda ndoda kuenda kumba kwangu ndoda ndarara ndafunga kuti mubhedha rangu. Kureraka mubhedha kane katswanda. Oh. Asi mama, mama munobatsirika sei? Mimi muri kuchipatara ndokwa munogadzira tutori mubishire kuti timhanye tiyo. Ndakabvira ndakakudze kuti handisi kuda nini zvekurara pakatswanda. I was mad. I don't know who I am.